usati watsvaga kuziva kuti ndakapiwa chipo chipi kana ndakapiwa chibereko chipi. Basa rake hombe raanouya kuzoita muupenyu hwedu ndere kubvisa munhu mukufamba munyama achifamba mumweya. Saka vamwe vanhu ndakaona vaine dambudziko rekuti vanofunga kuti mweya mutsvene anotangira pakuprofita, anotangira pandimi, anotangira pakuimba, anotangira pazvimwe zvinhu. Mweya mutsvene anototanga pakubva munyama uchienda mumweya. Kubva munyama uchienda mumweya ndikutaura nini kuti pane zvinhu zvaunofanira kusema kana vana mweya mutsvene kuti inini ndichiri kufamba munyama ndaiita izvi. Now because ndaana mweya unofanira kutanga kusema those things. Ndine shoko randashare izvozvi ratachitaura Peter pana Acts chapter 2 vazadzwa namweya mutsvene. Kune vanhu vakauya kwete kuzogamuchira mweya mutsvene but vakauya vanzwa noise, vanzwa mhizha, bva vauya bva vakutarisa, bva vakufadzwa nezvavaiona, vachiona vanhu vachitaura nendimi, vachiona vanhu vachidii, vachiona ndimi dzemoto dziri pamusoro pemunhu umwe noumwe. Peter akuvadzidzisa anotaura kuti tendeukai mubhabhatidzwe kuti mugone kugamuchira mweya mutsvene. Ndavakaungofunga kuti tikava pano zvinongoitika kwatiri, pangofunga kuti tikaenda pavari ipapo zvinotoitika. So Peter was now telling them, ndipo jacket, Peter was now telling them kuti hazvingoite nekuti mauya pano, chinhu chekutanga unofanira kutendeuka. Saka mweya mutsvene kana amauri ane zvimwe zvinhu zvaanotanga kubvisira wega, nezvimwe zvinhu zvaanotanga kuonesa. Ndoda kuti munzwisise zvakataurwa naMwari pamusoro pechechi. Zvinonzi pane murume akaenda kunodyara wheat mumunda make. Manheru vanhu vakarara, muvengi ndokubva auya vaadyara masawi. Masawi paakabuda aibuda akafanana newheat. Ndokubva vashandi vaenda kumuridzi wemunda akati, tenzi titendereika kuti tinobvisa masawi aya. Zvikanzi natenzi, musa handigoni kutendera nokuda wekuti dzimwe nguva pakunobvisa masawi muchakanganisa mobva mabvisa newheat inova chibereko chakanaka. Mirirai panguva yekukohwa nokuda wekuti sawi hariburitse chibereko, wheat inoburitsa chibereko. Saka tikamirira zvichikura, patinosvika panguva yekukohwa tetangoziva kuti chisina chibereko chese ngachidii, ngachidzuru. Pandakuongorora nyaya iyi pandaona kuti vanhu ava vanga vafunga nyaya yakanaka mama yekuti tiende tinobvisa masawi, but Kristu chinhu hwani chavakarambidzira nokuda kuti vakatoonekwa kuti ivo they are not mature enough to distinguish between a good plant and a bad plant. Havana kunatsosimba pamweya nepanyama zvekuti vangazive kuti iyi iwheat iyi sawi. Saka Kristu bhati regai zvikurirana. Muchechi matiri muno mune vanhu vakadyarwa naMwari vari paurongwa hwaMwari, mune vanhu vakadyarwa nemuvengi vari paurongwa hwemuvengi. Mwari bhatitendera kuti tikure tese tiri side by side. Saka ukashaya mweya mutsvene unogona kutotedzera zviri kuitwa nesawi, because sawi haridi fertilizer, richingokura zvaro naturally rinozonozikanwa pakudii, pakukohwa. So in church, uchirarama muchechi unoda mweya mutsvene kuti ugone kuziya zvekuteedzera, kuti ugone kuziya zvekukopa, kuti ugone kuziya zvinoitwa nezvisingaitwi. You need the Holy Spirit, because takatenderwa kugara tese. That's why uchiona kuti dzimwe nguva vadzidzi vaJesu vaita hasha. James naJohn vakatomboenda vakati, Ishe titendereika nitidedze moto kubva kudenga tipise vanhu vari kutaranzikana vapiswa, garai navo muchechi, kurai navo imomo. Vakasatendeuka tichanobatana pakukohwa. Saka iwewe uri muchechi, handizivi uri wheat, handizivi uri sawi. Amwe muri wheat, amwe uri sawi, amwe uri wheat, amwe uri sawi. But when you have mweya mutsvene unoziva kuti inini I follow Christ. Dambudziko rataita izvozvo, tazara nemachechi akawanda ekuti kubva kumutungamiri isawi. Saka uchirarama uri muchechi, you need the Holy Spirit kuti uzive zvekuita, uzive zvekukopa newekukopera. Boza vamwe vanenge vari busy kutokopa sawi. Kuona sawi rakacheka sketi wachekawo, kuona sawi richiisa repovha pasi pemazamu waisawo yako ipapo, rine mweya wekushama watoiteedzerawo. Uchateedzera sawi ukadii,
ukanyura. Saka mweya mutsvene chaakauya kuzoita, akauya kuzobatsira vanhu kuti vagone kurarama nemasawi. Kuchirungu inonzi to coexist. How can you coexist? Ungagare sei nedhimoni usingabatire madhimoni ari inawo? Ungagare sei nemweya wetsvina iwewe usingabatirewo mweya wetsvina wainawo? Saka the Holy Spirit akauya kuzobatsirana, because shoko raMwari rinoti achakudzidzisai kuda kwaBaba. Kuda kwaBaba hakusve kuti dzingai vanhu chechi, ndeke kuti dzimwe nguva sawi rikaonawo zvakanaka rogona kutotendeuka. Saka makanzwa pane inonzi parable of the dragnet iri pana Matthew chapter 12 yekunzi neti rakakandwa mugungwa varabudiswa zvika ndo zvakaita muumambo hwedenga. Paida kubatwa fish, pakabatwa matacha, pakabatwa matadpole, pakabatwa maramba, pakabatwa matemba, pakabatwa pakabatwa mascorpion, pakabatwa makrabhi zvinonzi zvimagakani, pakabatwa zvimaoctopus zvidiki, hanzi rakabata zvese ndokubva rakuturwa. Zvikanzi ndo zvakaita umambo hwaMwari. Pachazotanga kusarudzwa. Pari zvino tinombobata zvese. Pochizotanga kubviswa manje chakachiri chinangwa cheneti ihove. Saka ngatichibvisei dzisiri. Saka mweya mutsvene zvaanoita anokudzidzisa kuti shamwari, iri gakanje usatedzere kufamba nesaidi ndo zvariri. Unonzwa zvakanaka? Wozi papa kuti onekwa wangu wakutotedze paudai. Pachifungo dhoma itirwa zvo. Zvikanzi ndo zvariri. Usadi. Saka it is the duty of the Holy Spirit kuti igone kudistinguisha, kupatsanura kuti munhu aziye chakanaka nechakaipa. Saka makanzwa second day remusangano Solomon akataura kuti ndipeiwo mwoyo unogona kunzwisisa kuti ndiziye chakanaka nechakaipa pakutonga vanhu. Saka problem ine chechi nhasi ndeyekuti haina mweya mutsvene, saka chakanaka nechakaipa hachizivikanwa. Saka uchiona kuti ukatoenda kumwe unototadza kutonzwisisa kuti mufundisi wari kushumira sei nemazamu ari pamberi pavo. Zvikanzi neumwe kunamata mwoyo wako. Saka wouya nawo uri panze mwoyo wacho nekuti kunamata mwoyo wako. But when you have the Holy Spirit now, ine zvainotanga kukuudza kuti iyi dressing ine kachisawi mukati. Ndosaka maiona kuti pane vakada kuita chifayamani pavhangeri. Avaranda vaMwari vekumusoro-soro vateererei, avaranda vaMwari vekumusoro-soro vanzwei, avaranda vaMwari vekumusoro-soro kuburikidza nemweya wekunzvera. Ndokubva Pauro anatsotarisa akaona kuti inini ndaane nguva ndichifamba nevhangeri, handisati ndakamboona munhu anokuza vhangeri. Pane chiri kuvharwa, pane chiri kuvharwa. Ndokubva atanga kuda kunzvera, kuda kunzwisisa, and he got into the spirit. Ndokubva aona kuti mweya wetsvina ndo wanga uchikuza. Iro dhimoni ukarinzwa richikuza, vanzi mauya here Jesu mwanakomana waMwari. Softa paradzi. Zvikanzwe ndinei nemiko. Kubvunza uko dhimoni, kusofta baba. Saka when you now have the Holy Spirit, unotonatsonzwa kuti urira kutaura ira voice raJezebel. Ngabotaure zvakadai. Because Jezebel chaaita ainyora tsamba dzine zvaanoda iye, ozongotora chidhindo chaAhabhu oisa. Saka dzainoverengwa uzinzi Ahabhu ati ingopinda Jezebel. Saka makaona kuti Elijah anga asina nyaya naAhabhu. Aiziva kuti hausiri iwe, wangoshandiswa. Kune chiri kuseri waaidaenda chi. Saka when you have the Holy Spirit, it tells you that this cannot be Ahab. Because Ahab chaaigona kunyarara akatadzirwa aipinda mumagumbezi nebhutsu. Jezebel obva abvunza kuti mapindirei mumagumbezi nebhutsu. Zvikanzi Nabothi nazi andinyima munda wake. Don't worry, I will sort that. Saka mukufamba nemukushanda navanhu muchaona kuti mweya mutsvene uchatanga. Munozero munoona sara musina nashamwari.
unosara usina vanhu because unotanga kuratidza the true nature of people. Haukudze kuti venga vanhu but unotanga ungokuonesa kuti kugara wega kuri nani uchingonamatana naMwari wako. Paulo naBarnabas naSilas pantanyaya. Paulo anoti handei right, Silas oti handei left. Barnabas oti handei right, oti handei. Zvikanzwa kumana hatingapesaniswe nekuda kweevhangeri. Iwo ukaenda kunjenda. That was wisdom. Yaakatora kubva kuna Abraham. Nzi Lot, iwo ukaenda kunjenda. Saka Mweya Mutsvene haazokupesanise nevanhu. Anongokupa room to make a decision. Saka anotanga kukuonesa zvakavanzika. Zvokuti vanhu tikataura kuti notu yarapa haasi notu wandoziva because hauna Mweya Mutsvene nokuti shandiswa kuti haasi notu wandoziva. But when you have the Spirit, you will realize that there is something wrong with this person. Saka Elijah aizvipika kuti nyaya dzese dziri kunyorwa idzi haangamboiti Ahabu mambo wedu tagara naye. Saka pane ari kuseri. There is a just even in the church dauda kutaura nhasi kana wana Mweya Mutsvene pane kwanotonzvera kuti uyo munhu uyo mutungamiri hake but mazuva ano ari kuenda kumadokero. Haana kutarisa kwatiri kuenda uyo mutungamiri hake but ndaungomira umuteerera uyu because mutungamiri hake but akuenda kupi. Hazvimbodi kuparidzirwe zvinoda Mweya Mutsvene ungoona kuti no izvi hazvisisirizvo. Saka the Holy Spirit haangokugarise muchechi. Ndosaka uchiona kuti takamboita in April maybe vana SG kana neodo vachiziva many years ago yekuti takaita vanhu vanga vasina mweya. Saka wangotenda kuti munhu akabviwa anawo vakarasiswa kakudubu vakazotanga kudzoka 1-1 vamwe vacho vachitorimo munhu vatondinzi vachita tanga kudzoka 1-1 vachiti mama takafunga kuti paijoyiwa paya paimweya. Samuna hatina kuziva kuti munhu aijoyiwa achienda nesu kusiriko. Tikati iwewe muchechi hauteere munhu you follow Christ. Saka makanzwa Paulo akataura kuti alright kana usingaziva kuti Christ anotevedzerwa sei chitevedzera inini follow me. Unoona tichiita. Saka wakanzwa waFilipi wangoita problem. Vhangeri rakutonetsa kuparidza kuno because SG wacho akamitisa chairman muvhangeri wacho akamitisa miyo takuti zvana Paulo zvamakaona ndichiita zvamakanzwa ndichiita zvandakakudzidzisai itai zvipi izvo zvikanzi haugone kuziva the will of God. Saka chitedzera zvavana ndichiita. He was now encouraging vateri kuti vazive kuti kana kunamata kuchirema ngatisapopote. Ngatingotsvage one true example that we can what? Fall. We can fall. Amen. Saka hondo iyi yakanetsa. Jezebel pakazonatsotanga bope ndepaakazourayiwa profita wake. Akati ndinoda kugura musoro kana imbwa dzikasananzva ropa rako mangwana ndiani ane ropa rakazonanzva. Kana wana Mweya Mutsvene haatendere madefeat epasi. Unotaura kuti wazara namweya wazadzwa namweya wopiwa tumathreats twemuromo kunzi uchazviona uchadii. Iye Isaiah 54 achitaura kuti no weapon that is fashioned against you shall prosper. 1, 2 and every tongue ndimi ipi neipi ichasumuka ichikutonga ichidii ichatukwa. Saka Mweya Mutsvene kana akakupa the spirit of understanding yataitaura nezuro unenge ungosekerera wakagara. Saka minister wakazoimba ndinokudai Mweya Mutsvene ukaona zvaanoita unomuda. Zvokuti ukasatonatsosimba unotogona kutomuda anotopfuura mukadzi wako. Hallelujah. Amen. Matsemukira aita hana yangu ndekunzi ho chidanana Mweya Mutsvene. I love how you are raised in the spirit. Unofana kumecha mfano. Mapeto itano titakadi takanomecha. Takanomecha ni sababu. Moto wa apa wa right was panenge pane balance. Saka
The duty of the Holy Spirit is to tell you. Ndakakudzai chitanga kuti vavarira zvimwe zvese zvokungava vari. Usashaye mweya wekudii. Safi wakaushamba. Saka pakazoita umwe murume ainzi Obedi kana aishandira Ahab. Akazoona iye kuti vanhu ava vari kungorwisa Jezebel. Ari kurwa naye naije. Mbondichekerawo 1 Kings 19. Ndazita remurume. Pana ari kucheka iwo teerera kuno. Iwo chako iwo kunzwa kuno. Kucheka nditi 1 Kings 19. Saka ndokubva ati shoko raMwari rinoti anga aine a high profile position mu kingdom yaAhab. Saka achidaro akatanga kuona kuti vaprofita vaMwari vakupera. Saka akatanga kutora vaprofita achinovaviga kubako. Achivafidha vari ikoko. Ndopepa makazonzwa Elijah akuda kuti kuna Mwari ndasara ndega zvikanzi kana ndina vandakadii vandakachengeta vari ikoko. I have other prophets. How many were they? 700, 1000. Vandakazvichengetera kupfuura iwewe. What I want you to understand is mweya mutsvene zvaanokuitisa uri muchechi kudai. Izvi hazvinei neposition, hazvinei nechigaro, hazvinei nei. Anotanga kuudza kuti basa raMwari harife iwo mutsvene. So unogona kutotanga kutokurudzira vamwe sefani. Ani makaona kuti Philip akatanga ari mudhikoni azopedzisira mubvavhiri. Atingakuona kuti basa raMwari harife sefani. Vanhu vangu ava havasi kuda kuparidza, havasi kuda kubuda muJerusarema. Saka taakuite ndii hazvirambidzwi vanzwa maitasi kutumira meseji. Amai musomese indati musatumira naye musomese iexample. Amai musomese ndane tuma sandisi kuona iexample. Imi havuzobvunze amai musomese kana maona inini musari in the physical and in the spirit. Iexample yandikuti asini ndobvunzwa kubvunza papamutasi musati ameni yondivhara. What I'm trying to say is pane chinhu chinotinetsa zvikanzi zvinhu zvangu ndikavaka zvinokoromoka ndikati inini ndinoda kuti ndiunzei chinhu 1 chinondisimbisa pandiri pana ini ndakangoita 1 decision yekuti kana ndichidyiwa ndinodyiwa ndiri kusaidi raMwari. Kana zvichiramba zvinoramba ndiri kupi? Kana ndichikonewa ndinokonewa ndiri kupi? Zvikanzi sei makadaro ndakazvitora mushoko waMwari. Vakomana 3 vakandwa mumoto vakati kunyangwe Mwari wacho akasatihwirira still hatisi kuzonamata Mwari wako iwe. Ndikati saka you need to make a choice. It's better madefeater ayamune muchimaitirwa muri pana Mwari anotaurika zvisingaiti. Zvikanzi saka ndoita sei ndikati gamuchirai Jesu. Come tiite worship, come tinamate, come tishandire Mwari. Then decision ndakameka. Manzwa manje namukazonzi ndafana accident kana ndafa sei kana ndadii kana ndabirwa kana ndarogwa kana ndakidnap ndati ndiri kusaidi rino ndiri right. Ndiri right. Ndiri ikoko ndendakanaka ngozi challenge zembe chekuti chinhu chese chaunorasikirwa nacho uri pana Jesu, uri pana Jesu, uri pana Jesu, uri pana Jesu, anochidzosa. Ukashaya mweya mutsvene pakufamba kwako unogona kuona unamata sefani. Chinhu chakasumudza Jairus achibva kumba kwake pane a spirit yakamudza mari
kuti pane munhu watirongonzwa nembiri. Rega ndiende ndinomuudza. Ndati baba akasiya mwana achirwara. Achangobva kuudza Kristu nyaya yake. Vapasvika wakomana wangu watumwa zvikati chiregerei kunetsa Ishe. Afa. Zvikati naIshe hoza. Dauti uone loss inoitika uri pana Mwari manakidzira inozoita. Anzi mira iwe handi. Vakuenda vakatombomiswa neimwe nyaya yemukadzi aibuda ropa akauya akadii. Ndati une nyaya dzako dzakaitika uri pana Mwari. But mweya mutsvene anofanira kuudza kuti Mwari haagoni kumira ukomborera vamwe woziva uchiri nenyaya dzako. Tichasvika kupi? Kumba kwako. Tinosvika. Hatigoni kungoti wabata mupendero imbomira iti. Hey, imbomira iti naabirwa. Ndati tinodii? Tinosvika. Saka pazvibereko zvese zvamweya mutsvene ndakutoenda. Zvibereko zvese zvamweya mutsvene chaungakumbire ndechinonzi long suffering. Kuti mwoyo murefu pachishona. Saka Jesu wakangopeta maoko. Vamwe vachitombogadzirirwa dzangu. Shoko rauya rekuti mwana atonhora. Dambudziko rinoitika nderekuti kana usina faith unotanga kufunga kuti saka ndinoramba ndiri panapa here iyo situation iri kuyangu kudai nini. Nyangwe ikadai iwewe nyangwe ikasadai iwewe atofa. Saka kubva pana Jesu kana kuti kuramba chechi nekuti murume akaroora umwe mukadzi kana kusaramba chechi mumwe mukadzi atoko. Saka kusiya chechi gozi basa rakapera kana kuti kusaisiya rakadii. Ndoda kuti unzwisise kuti whatever decision yauchaita haichinje zvine zvapo. Mwari haazoti ona yabhasi yachechi manje. Shamwari pane vakatombofunga kuti ndisi tega tinoda Mwari. Zvikanzi imi mese ndogona kumutsa matombo. Kana imi musingadi matombo esaya vanhu wangu esaya. Kana imi musingadi Mwari haachinje kana kurivhesa situation nekuda kwekuti zvadhakwa. Anoda kuti urambe uri pa. Saka vamwe vaitoitirwa. Ndati fara nematestimony evamwe. Pembera vamwe vachiitirwa zvakadii zvakanaka. Kwako tinodii? Tinosvika. Afanira kuzvibvunza. Ukaona kai panotaurwa kunzi ndidzorerei mwoyo wandandinawo. Ndo nyaya itaurwa. Gozi mwoyo wangu inawo wanga kuti enda kunani? Kuna Jesu Jairus. Saka wapa ari zvikadhakwa ramba uine mwoyo iwo kuti hazvadhakwa ndinemi. Because rangarira kanhoroondo yake muchinda. Ndiye shamwari yaRazaro. Saka haangambotadzi kana akambomutsa shamwari ye40-year-old man. Ozotadza kamwana kane 12 years. Anokaona kuti akana kumbonamatirwa. Kangonzi Talita kuni. Zvakakora izvana Razaro ndo zvakatodzowerwa. Otadza utu. Saka moyo wangu inawo wakambokuti namata. Ndo unofanira kuramba wakamirana vachigadzira dzavamwe dzichiita vachipa matestimony dzavamwe vachiita malandlord vachidi vamwe vachiita malandlord iwo nengostori nereti ndatiramba wakamira ipapo. Vamwe vachipa matestimony esituation yakafanana neyako yotenda Mwari apa pangu pairira apa pangu pairira izvozvi pakanyara pako pachiri kurira mira ipapo. Mira upi ipapo naye. Saka chibereko chinonzi long suffering kana kuti patience chinobatana namweya mutsvene. Chine chingwa kudza kuti tinosvika. Hainde vakazosvika vachifamba nyaya dzichiwanda murodi. Vamwe vachiuya vombomira vanzi Ishe itai kuti mukoma wangu agowane nhaka neni. Ite nyaya dzichiuya murodi vachienda vachifamba vachienda vasangana neshirikadzi yeneimi ine mwana ari pamatanda. Zvikanzisai matanda pasi mwana muka enda kuna mai wako. Izvo zvinofanira kupa unoziva kana paine chinhu chinofanira kusumudza kutenda kwako kuona munhu ane dambudziko rakafanana newe achiitirwa zvakanaka. Ukaona apupura nai mai murambidzi John paakabvunza kuti Ishe ndimi here muchauya kana totarisira vadzidzi vake vakanzodai nomudza kuti hakuna vhangeri rinopfuura rezvauri kuona kuti kubata kwaMwari kwatobatwa.
saka akaramba ari kujairus. Saka ipapo manje uri panashe pamwe pacho unongoita stuck in between. Bozi nongosanga chazioni nombochemera vanhu nongokwidzira madziva kuti vanzi kuti ndichiripo. Bozi waiwandirwa Kristu wacho. Waiwandirwa. Saka unongoriwe uripo chiratidzo chekuti ndiripo. Akati handei tichasvika chete, tingasasvika nhasi, tingasasvika mangwana, tingasasvika gore rino, tingasasvika 2025, but 2030 tichasvika chete. Ende patinosvika ndatipa zvibereko zvese zvemweya. Amen. Patience. Moyo murefu. Pazvinhu zvese. Even murume wako, even mukadzi wako, even vana vako, even shefu wako. Bozi uchaitawo shefu mangwana. Saka ukatanga wagona kunzwisisa uyu, paunoitawo shefu yo uchapiwa vanhu vanenge vachikunzwisisa. You will build a very powerful team because wakagona kuzviitira umwe. Saka bava kuchifamba vachienda vachisvika. Ndofunga ndakambotaura nezuro kuti kuna wakatanga kuchema vachiita kunge amen amen. I remember pakafa sekuru Mandasi, ndino vamwe sisi wangu mwana wabamukuru akauya nebhegi rake achipinda gate. Tinovaenzi vanoremekedza vanga vatikuta kunhamo. Ndofunga munongoona kuti baapostol is a high profile man. Kune kwauya vanhu vari high profile vakagara pavharanda vakatemwa nebhegi. Ndakatarisa ndikashaya pekuenda munhu achichema kunge iyo ngopinda gate yawekani asekuru bhegi bharati ukuri. Vakagarapo vari 3 ndati vakagerwa nebhegi, gerwa nemonaki baba. Andisi kutaura handbag ngapana. Ndati vanhu vakagerwa. Ndakatarisa nemonaki munhu achichema unge ndiye ega arikwazi. Tangoda sekuru wacho iwo wanga wangori mumba imomo uri kupinda chichema with the past 1 year. Hauna kana dhera wauya 2 years, hauna kana dhera wakauya uchigara pano panokwirwa $2 kuya uzonase. Usatiitire noise. Kumusha mwedu kuya dai kwakaita ana 2 ana baba apostol zvaibuda. Ukati baba apostol kuti baba Tumbani, combination iyoyo inenge yakanaka. Umwe achikutsiura umwe achikukiya zvopera. Takanyara ngabheki kudiwa takabvunza munokwarera. Oza ingoita intruzi yayo ainipei. Ati ingoratidzwa kuti zvichirwadza mumwese. Ati chiitadzwa kuti mangwana. Vanhu vacho vese waponda kudaro waita ngo chakwadza. So back to nyanda nchitaura. Vakazosvika kwa Jairus. Ndati vakazosvika kupi? Kwa Jairus. Kristu ndokubva anzvera. Garai pasi baba. Wait. Alright, it's fine. Ndechinja ndoda kunzwisisa. Kristu achisvika, unoziya here kuti vanhu vakakukomberedza kana vanhu vanoziva nyaya dzako vamwe vacho vanoita nodzima negative prayers. Mukafamba muchitaura ibini kuti roho namutasi vamwe vacho mabvapo andoti avaregera roho kana mataurisiro vanongoita kwatiri ari vavaita regera roho inonzi negative prayer. Saka haisi information yese inofanira kunge iri muvanhu.
Vose pamwe unenge uchitsvaga unzwirwa tsitsi nevanhu but vanhu vachitoseka. Unganda saka Jesu asvika kanatsona kuti type dziri muno dzese dzinogona kuaffecta the spirit of God. Vose ini ndine ndine faith but ndakakomberedzwa nevanhu vasina. Saka buda iyi buda it's better ndisare nababa avo vandiri kuziva kuti vari kutenda. Mai avo vakaonawo baba avo since iri nyama imwe chete zvinoneutraliza votenda vese kuti musikana anodii. Saka mweya mutsvene unofanira kuudza nzomeni saka fana kuudza imuri medo information iyi yamapa vanhu pesa vane munamato yavachaita here kana kuti inenge itori mhuru akaname uri wega anofanira kuudza. Pane paunoona kuti handigoni kuita basa. That's why I'm sure spirit of discernment is very key. Amen. Because you know wisdom inozokuudza zvekuita. Kristu angondona usaraona vabereki. Iwisdom yakaita wabuda kubaita basa. Ita basa mwana pamuka. Kwa vanhu vaya vanga vachichema. Kwa vanhu vanga vachidzoka iyi. Pane kakusaiza Kristu kakaitwa ka. Iwe hauzvioni bhozi nengu wakatsamwa. Tera hauzvioni bhozi nengu wakatsamwa ndakasaiza Kristu. Hauzvioni. Hauzvioni. Kunzi endai munoudza kuti mwana afa dzoka iyi. Munhu aenda kuna Jesu. Anoita minano. Anomutsa zvakafa. Anosvinudza mapu. Ndiyo amava kutumira munhu kuti dzoka iyi. Saka pamwe pacho unogona kutosize out of bitterness ukasazviziva. Dosize out of bitterness. Kabisira zvaka. Kabisira. Basi ega zvinonzoka mwana unga chirwara. Unogona kutaura muri mukufara but ukazoda kudzika naro statement iro rinenge kusize pasi kagarina. I'm helping you. Because no one knows taura because chauri kutumira vanhu kunoti dzokai munhu abuda achiti ndiri kuenda kuna Jesu chi. Saka the Holy Spirit takataura kuti will tell you what to speak. Ila speak and a group when to speak and how to speak. This are we following? Yes. Amen. Saka back to nyaya tachita. Mweya mutsvene anokubatsira kubva munyama ungoenda mumwe. Chete. Unoziva kuti kuna vanhu vakawanda vasingato apasi pese panotorwa zvakanaka zvaMwari uchipa kumwe. A lot of people who do not understand the things of God vanogona kutoshamisika kuti Mwari akuita mwana wavo vari kuti ndichambopfuura nekwamaimfundiso wangu sei. Havazvinzwise bhozi havasiwe mwini. Saka siyawo apa news dzavanoda. Ndichambomhanya kukiriniki. Ndio dzavanoda. Vobva vafara. Munhu wese auya vapaenda kukiriniki Mwari ranga achita mwana wavo kana mai mwana kana. Pamwe pacho vape information yavanodi. Dzavanoda. Vosara vachipembera neiyoyo iwe uchiziva hako kwaita sei so that it does not affect your faith. Because umwe munhu achakuti inguva yekumbomhanya nemwana muganhi here iyoyi mwana adai so wobva wazoita sei wakutosaizirwa Mwari wako. Saka you should have spirit of discernment yekuona zvakandikomberedza izvi ko zvikambobuda panze next kazvibudenga panze ndozvibudisa panze sei ndozviudza zvazvinoda kunzwa. Because Kristu auya kuzobata maoko baba. Anouya kuzoita basa rekumutsa. Kwa Lazaro anoenda kunobata maoko. Kwa Jairus anoenda kunobata maoko. Saka iwe usho uchitendera vanhu kuti vakubate maoko. When you have the Holy Spirit, you will say, unozvitaurira wega iwe kuti it's not over until it's over. Yes. Say, why are you allowing vanhu kuti vatokudze kuti hazvatamba.
tina mai vatakenda matrapa extinction vakapinda basa iti what age 41 years extinction 41 in the floor when company redemption but yo unoitodzwa mwari kwakunzi hai type dzenyu dzikana type dzenyu and wakatozviudza kuti kana wakatoudzwa nevakakukomberedza kuti kana when you have the Holy Spirit in you inokutaurira kuti inini mwari wangu knows no measurement. Amen. I will remain patient. Ipapo pamuchinji kwandichadi ipo but my time will just come. Yodi chengodzi. But nokuda kuti hatina mweya mutsvene tinomhanyisana nezvinhu zvenyika ino. Tinomhanyisana nenguva dzavanhu kwete nenguva dzaMwari. Because nguva dzavanhu you are always behind time. Nenguva dzavanhu you are always behind time. Chinzwa mwe tauro kuti at 35 ifana kuenda kugara mbamama ifana kuenda kudi iwewe unobva unamata ungo chabora pasa. Hey. Relax. Mandinzo. Amen. Datita say. Mweya mutsvene anongokudza kuti relax. Anoita zvinhu zvake. Spirit of long suffering, which is chibereko chemweya. Alright, again, Apostle Paul. Not Apostle Paul, Philip the evangelist. Philip pakaenda unoparidza kuSamaria. Aiparidza ine bhachi rechivhangeri, but anga asina apostolic capacity yekuisa vanhu panzvimbo kana kusavaidza. Vanhu vakawanda kana vapiwa zvibereko zvemweya vanofunga kuti ndasvika. Kungoona 2-3 mavision anechekuita nana reverend takatozonzwa umwe kuti ndima dzawo dzese dzeupenyu hwavo ndinotodzipiwa. 2-3 mavision ndinotodzipiwa. You need to be humble so that God can take you what further. Unokudzisa chienda chikura. Philip ari ikoko akaparidza vhangeri muSamaria, vanhu vakatendeuka. Pakatendeuka Simon n'anga. Yes. Ndokubva atozviudza ega kuti murume uyu handisi kuzombofa ndakamukorekta kusvika vaaposteri veJerusarema vauya. Uyu anondiuraya. But you unoona 2-3 mavision wautotanga kutoti createra problem mumasociety munharaunda. Tinei tichikuonai, tinei tichikuziyai pafamily gathering ipapo. Ndinotenda Mwari ndakanamata bhozi zvinhu zvakawanda ndichizviona. Voisa pastatus. Wakutokwanisa kuona waro Yesu wakuwaziya koko wakunda. Tazviona kuti wakuwaona koko wakunda. Wane chikuriri. Bhozi chikuriri. It's a spirit. Amen. Chikuriri it's a spirit. Yes. Vanhu vakawanda saka vanofunga kana vaona vabho kopa kukurira. Takatonzwa kuti vamwe vakutopindura takati vaura. Takatoinzwa nyaya nzwa kuti vapindura hafu. Hanzi statement rega ndikanyarara. Statement kacho. Know your level and your capacity. Kana Mwari akuratidza china chisise chekuti uchimuparidze. Osama nomwe musi ndiri magaraji ndakanzwa munhu achiti ini ndakatomurota ndogara chimurota ende izvozvo zvinotondudza kuti ndiye. Wakatsvakawo here dudziro kuti unzwisise kuti sei ari kuuya kuhope dzavo. Farao arara
Paakarota mombe dzichidyanana, anomuka akati mushandise mombe kumafuro akati akatsvaka kudzira kuti ini ndaona mombe dzakakora dzichidya dzakadii dzakaona zvinorei mweya mutsvene unoda kudzikama. Ndokara ndichikupa imuenzaniso yekuti 2015 tiri pamusangano tatendeutsa vamwe mbuya kurevival vanoine mweya wekuroya. Pane akazosumuka achida kuwashamisirira akanzi dai kare kamuda kupofomadza. Ndokara ndichikutaurira imuenzaniso ukasadzikama nemweya mutsvene ndokutaurira unoremara. Ungorota hope autozoti ungotaura kuti ndimi ngodii. Tinoamwa takazotsiura vapa testimony yutanzi inini ndakanamata kusvika landlord handidedza akanditi manamatire enyu amuri kuita muchinoda kugara pana vaitofa ndakabva ndaziva kuti ndabohwa Satani. Tikati aiwa makadhakwa pamba hapasi penyu hamuitiri munhu adaurara noizi pamba pake okutsiurai motani ndabohwa ndi Satani wenyu pakuti iye ane imba ionayo. Saka agoita Satani wako pakuti iye ane mota ionayo. Ndikati ndakabva ndaziva ndabohwa. You need wisdom. Ukakara ukanakirwa ukava excited akataurwa pamusangano vapostori vakabva vaimaitarakina taimba sevhisi yapera vanhu bva vazodedzwa bva vadzikamiswa papatoita bope wese musangano iwe wanga wakaoma wanga wataurwa kunzi vanhu vari kurara nemaage group saka wanga waine rumu yavo vari wega sekuti munhu anga atobheja kuti dai ari mazuva angu iwo ndakuita bofu. Saka you need wisdom yekuziva zvekutaura pekutaura matauriro nenguva yekutaura. Ukandiona ini ndichizviita hazvireva kuti iwe uchizviita hauna capacity. Amen. Ndikaona baapostoli vachizviita hazvireva kuti ndakuzviita because handina capacity. Yes. Ngoti hatese bhaibheri rinotaura ende vanobva vakota manje ndateni hanzi bhaibheri rinotaura kuti one spirit. Saka kana iwe wachizviita indokwanisa kuzviita imwana baba munopofomara kudai hazvisiri mweya uyu pamwe pacho unongoita ungochati Mwari imbomire kutipa kana tisati takura. Piwako ana mweya wekunzvera nana spirit of wisdom nanani worarama neivavo. Kuprofesi kune nyaya varume wanga wakukondana muno usambofunga kuti wakatanga wakadai so mamine warume waiprofita wakaenda vakatadza kuva nemweya uzvininipisa. SG ati handisumuke nemazuva angu emweya aibva adedzwa nezita kanzi kana kanoda asina usimu kana kanoda wakatanga kuprofita musuna. Saka SG weya akasumuka kanoda ubva azoti amen SG to make a shot anodzoka otopa pamusoro pe kuti ameke shot ndini ndinovharisa before my apostle vese vakashaya kuzvininipisa vaiprofita vakaenda. Nyari kuzvitaura if you fail to be humble. Baba Paulo achidzidzisa kuna Korinde anoti mweya waumwe muprofita uri pasi pomwe muprofita ende tese tiri pasi pano paKristu. Basa redu isusu nderekuagriya. Saka muchiona kuti pakanzi pana mai musondaona zvakare tinoda kuti vese vaona zviratidzo pana mai muso tibva tataura tobva tawirirana ndozvakataurwa naPaulo kunze at least 2 or 3 vakakonfirma tinobva tati ndima iyi yafamba. But chii chakaita kuti vanhu vanga kukondana uyo akasimuka kutosvika palevel yekuti even mama wataura munhu aibva asimuka ofuti obva ataurawo. Service taimba tavharwa MC asati ataura obva asumuka futi. Chibaba muri kudownloada kupi kwamazuva enyu? Because Christian Lord, I'm not an author of confusion. Handisi muwambi weconfusion. Order. Saka Paulo akazonyorera Korinde kuti ndimi dzako kana dzisiri kutaura anything about the church ukanzwa tanyarara isu ari kunamata newo nyarara usatitire. Saka nyaya yezvipo iyi ine nyaya yezvipo ine nyaya because ndo zvinodonedza vanhu vese.
saka ndakudza kuti pazvipo zvese kumbira hako chipo chelong suffering nechepesha ngozi ndo chinokuchengeta muchechi. Vakawanda when they receive prophecy havagoni kugara panzvimbo. Ndakaona vamwe vakuguma vakataura kuti Mwari anditanga chechi haisi kids game iyi baba. Inonakidza uchitaura uchikuzwa nevanhu. Tisatofara ndoziva kuti unofarira kuprofita zvisingaiti. Alright. Ngaisa shoko rekutaura kuti pane zvipo zvisingafani kuuya pamusoro pako usina kutendeuka. Ngozi zvipo zvazvinoita zvinongodurwa. Zvekuti chikakuwana usina kutendeuka zvaitaurwa navaapostoli zvaya kunzi nemakuhwa awinawo funga kuti wobva wabata chipo chekuprofita. Unotonyora bhuku. Unotonyora bhuku. Woza wagara ugoni kuchengeta chinhu pai. Wobva wazoita ndima yemunhu ana emwana tinopera. Saka unofanira kutotanga watotendeuka. Ndosaka muchiona kuti machechi akawanda akatangwa nemaprofita vasina kutanga wabvisa mweya wekuchiva mukati mwavanhu. Saka munhu wese waangoona Marius see me after church I'm going to wait for you. I'm going to wait for you. My come here. I'm going to wait for you. Don't go. Don't go. I'm going to wait for you. Mazwi ake ese anenge angori kuno. Ndoko anenge ine wait for you. Because chipo chakauya munhu asina udii, asina kutendeuka. Saka nekuda kwekuti chipo zvachinoita chikauya Mwari akaona kuti chipo ichi chakushanda zvisirizvo anobva. But chipo chinoramba chiri chipo. Saka kune umwe muchinda wataitaura nezuro kuti zvinhu zvese zvakanaka zvine mweya wakadii. Umwe muchinda anobva aona kuti muchipo umo makabuda Mwariwo. Obva anopinda imomo. Obonatsoita chanatsochipiwa manje. Waipapo. Munhu wese unenge une word naye. Tozongoshamisika mimba hadzisi kupera muchechi. Month on month parungonzi vanhu vanendomboyeti namatire vanhu vanenge prophet ari kupfapfaidza. Chipo chakauya munhu asina kutendeuka. Saka unofanira kutanga pane zvinhu zvaunofanira kutozviudza wega pakomana kamwe kadzungu kandinomboita zvipo zvikauya ndinako panoite basa. Takamboenda kune dzimwe hama dzedu muna Kristu dziripo hama dzana mama dzapiwa chipo chekunamatira nekubatsira. Waiti uchingopinda dhoo wobva kwaIsraeri hakuuyiwa usina chinhu. KwaIsraeri hakuuyiwa usina chinhu. Chipo chako makatombozana nazvo. Ari kukota shoko raMwari but ndizve Kristu akati pachena ndakakupai pachena ipai. Kana munhu azokutione mwoyo wake sezvakaita Naamani kuti inini ndafara oi handina kukukumbira but pachena ndakaita sei ndakakupai pachena ipai. But waiti uchingopinda saka taizotenda nawo kugomo. Nimwe information yandinayo handazira nayo zvandaona ezimu kunamata zvawangaka. Saka pane zvipo zvisingafanire kuuya usati watendeuka. Usati bozi chikangouya chete Mwari wakangoona kuti chipo ichauya pasina kutendeuka wanobuda ugosara uri panyama. Unotaura kuti tiri service tiri kunamata tiri kudii utaura kuti hanzi pane dheko pesa ndapiwa pakasungirwa mateo. Ari mateo dheko yese ibvauni ari mateo mamwe ari manyoro mamwe akaoma. Hausi kuona kuti waane mweya wembira dzenhariya. Wega muchechi muri kuonekwa matrofi muri kuonekwa mai iwo waona mateo dheko yese iyi. Andati unofanira kungozvinzverawo uri wega. Pane paunofanira kungoona kuti tiri kuona hangu hatitenge zvinhu zvandirongoona. Uri wega ungozvinzvera. Unofanira
kuona type ezvinhu zvinodiwa nemurume wako nepawa rakaiswa mumauri namwari uchizvimisa one. Pane very high profile lady wemuchechi muno akanditi ndange ndakabata foni yamurume wangu ndikaona ari mugrupu rinotumirwa poni vandanamatira foni yatsemu chakazoita kuti andudze nyaya ndicho ndakasvika kumba kwake murume yabva anipa foni akati makaita zvemakompyuta kuti baba chacho tori concerned because poni inotumirwa every day kuti kumana dzapinda days kumana ndasarira indapuwa foni yabva ndatira dharama sandakubuda svikanza muna kuona ndanchikutsonya iye tikati kana ukuzviona svika ndanchikutsonya kuti musagadziri ndakainamatira foni iyo kuti ife vandaiona vari mugrupu rakati ndikataiwa nezvinhu solution yandandati ndichavapa iya ndichavapa chakatambura chibaba kudzokera mukambudzi foni yanamati ndo zvinofanira kuitwa namweya muchena kwete kutavati murume mukuru igrupu here murume mweya muchena should give you masolution akanaka manyoro uninzwa aurwe nemunhu geza udaiso vaona mapepa aya arimo muhomwe kunatsa umatora udaiso mapepa ako sauti yako yemagoda unozombona munhu chii tinongoenda kuna mufundisi wangu pane zvekuiti unenge uchiona mazauta uchisekerera uri wega zva usarwe nemunhu mweya wekunzvera ngaukudzidzise ukupe masolution akanaka anobata panodii futi panonaka chikatambudzika chibaba nefoni chikadii payakaita payadzoka isingatachi yabva unogadzira unenge uchiona kuti pono yerupinda but kuti uitache hakuna chinhu ndaona ndaisirwa futi message foni yakaita kakuru but shamari idzi handichapindiridza hane munamato mukati ndedzeranaiko ndandakanzwa kuti chakatendeuka chibaba. Haleluya. Saka mweya muchena pamabato munopera voice raina matano kupera kwete nekuparidza vanhu nekudzingirira nedhimoni panopa unofanira kungotanga kuita tumasolution twako wega tushanda vanhu vako tugadisa vanhu vako usati waenda kunoshanda kuchechi tanga ushanda mubaba zvokuti musi wandokusumudza nemweya kuti mboya mbondo ndapiwa muine simba rekurapa hamufaniri kuvhunduka bozi mune mchirapa wenyu padheni munakanisa muchimisa pakanaka kuita kabhebhi kekubasa chikuita tinemwe mukadzi watati naye muno she's still part of this church, a very powerful woman, a powerful woman yainanganisa akakona kuti wakushandisa moto yekuita mabhebhi aitumira mheni waita accident kana kuti inongofa munhu achita one weakness uchifamba akabata ball joint mokode ball joint ndatendera kagurisa harisi kuwanika chinji kuitwa ndisawanika pana akanamata kuti mota yangu ndiunzira zvirwere pano mwari ngaikochonoke saka munhu anga kutoitonge makanika saka anga kutorambirwa kufamba ine chinza achida kuti mota yake pachinamato achibuda mumota imomo contract yobva yapera basa rape mari yekudira petrol apasiwa pane paunotoona kuti zvitori nane kuti panapa kuti titoite peace it's better ndigare nerombe nchiziva ndera Jehovha zvine iwewe uneboda umwe mitsimba inzwana nyaya idzi hadzipedzwe nemutsimba hadzipedzwe nekufonera ndakabva ndatora foni pana vamwe vakauya panapa dzavo dzichipisa zvikanzi ndakabva ndamuendera kubasa kwake handakabva ndamuendera kubasa kwake musikana waya hanzi nguva inoinzwanfana ngochikumbira siyana kuti mwari ndingararame seiko ndiri mumoto muno tipe masolution ekuti mumoto munoitwa sei as long as inini ndisingangotsi chete kana imi murimo muri munhu wechi4 munoraramika amen unoona murimo imi munhu wechi4 hatinorarama vanhu vanongotanga ngotonwa namweya muchena kana baba achitambirwa 500 unongona paya tsamba yekunzi makutambira 200 mwari waita kuti panzi makutambira 200 vakaiona kuti mimi munokwana payanga yekuwandisa ndo papa kuitwa bhebhi saka vanoikata
masolution amwari haana mhere makaona zvakaitika here pana Exodus 1. I was sharing this on another platform. Mwari wataura ndati Mwari Farao ataurira madzimai anoberekesa kuti pakangozvarwa mwana mukomana chete urayani. Mwari wakakona kupfeka nyasha muna Shifura naPuwa vana mbuya vaizvarisa. Ndozvinoita mweya mutsvene. Kusimudzira vanhu vanenge vachikutambira gemu rako. Zvino chinamata hachifaniri kuva when you just maintain your holiness, God will also maintain his loyalty pakugadzirisa nyaya dzako. Chinoita kuti pamwe pacho Mwari wasawo loyal pakugadzirisa nyaya dzako. Inyaya kuti wacha usi loyal. Ukaona zvaraidwa utofarisa. Mazivana tineni apana tineni. Pano kazvese zvakadhakwa mazivana. Kana naitwa aya. Kuda kusotesa. Wakanganwa saying that these things are done by the Holy Spirit. And now we're going to mushi. Ana panga tanga kuti avana ndaumbomunzwa kuti achita aenda unonyaradzira mwana wake pabhindo rapenina. Zvaitwa. Bozi akaziva kuti nyaya idzi dzakagadziriswa nani? naMwari. Saka kana Mwari wagadzirisa bope wakuona ndosaka ndataura kuti pane zvipo zvisingafanire kuuya usati watendeuka. Pana akambobvisiswa plani yemba pastatus namama. Aisa plani yemba banyora kuti hanzi kukika dachka kuya mbuzi. Plan yake yemba yake adawa akabharisa. Satani haisi boyfriend yamai wangu. Boyfriend yamai wangu ndo inokunyara. Wezi nenge chikutorowa semwana. Inotokuigira kuti masweets neine haasi izvozvo. Anokudhaparadza. Plan. Pastor. Saka ichizofa iri plan. Yausatombonzwa vanhu vane ma30, 40 years. Varipo pabhanzi pasina kana chinoratidza. Imwe yangu mbiri yechitsiga kuti ndiri kustand 30 years. Hapana kusungudzwa kana rumwe. Somewhere along the line. Pano wakaenda kunonyaradzika mwana pahwindo. Tanaye mamone. Vanzi vamushana. Wakambereka ako but hafa akataura. Unozoshamisika kusvika 6 years mwana hatauri. Vakauya pana tikavanamatira mwana 6 years singataura. Tikataura nyaya dzenyu maita sei? Pano haisi boyfriend yamai wako. Hanete matactic. Saka pane zvipo wakatogara ipapo ndozviziya wega kuti inini ngamwe character kandomboita kake akadindane chaMwari. Ndosaka kutonzwa even statement romutaurire kuti inini Mwari wakandisunungura muchazviona. Iro statement iro. Rekutogara watobheja kuti muchandiona. Mwari wakangondiitira zvakanaka muchandi. Iro statement.